Levels Production. Asne bobe. Arinje. Kana zimbuya ripukuna banzi loro. Ndotongomva kana mama wangu achiti mbuye pakona vanzi wapedza vanhu muno murai. Mani mira, unogadzirira size yepi yepi. Iwo zva. Unoona kuti ndinoroya nezvichokwadi. Saka tikanoisa hari pajoto iwo tango chemai kunge imbwa. Indo chemonge kunge dera isi. Yotane. Chesi. Auna something unogona kundrandira. Vana vemuno mumusha vakuroya kuroyaone chemberero kusupika kungeni chokwadi naimi zvakaoma naimwari vana vanoroya zvavo ndiisira zvino kuda kunduraya zvikwambuka izvi ndozvivana zvine zvikwambura kuda kutengesa zvechimotekari zvivana zvemazuva ano zvinotengesa zviguma naimwari ndakuraiwa naimwari